Vamwe voti aiwa Mutsvangwa zveZANU-PF achadi. Vamwe voti aiwa Mutsvangwa avakurwisana naGeneral Chiwenga pane chiitiko chakaitika kuRufaro Stadium, apo patinoona kuti aiwa Mutsvangwa anovhura hombe, apo patinoona kuti General Chiwenga paunopinda paRufaro Stadium. Sandapinda mashoko anomuda nyonga muzara nhatu kuti subscribe or like turn on the bell icon. Pane video iri kutendera saka muri kuona picture umu muri kuona kuti aiwa pakasvika General Chiwenga vanhu vese vakasimuka, aiwa neutungamiri hwenyika hwese hwakasimuka. Basi zvamuri kuona picture pakaiswa aro muri kuona Mutsvangwa zvake akatotyora zvake akatodya seat. Mutsvangwa haana kuremekedza General Chiwenga, kunyangwe nemukadzi wake Monica andoshamisika achiona murume wake achiramba akagara pasi kumutarisa. Reaction yaakatopa anyatsoona kuti hapana pakashata pazoipa. Tiri kuona kuti this nhau yetension yatiri kuona kuti aiwa zvamboziva kuti Mutsvangwa ndiye munhu ari kumisa achiti aiwa Chiwenga haangakwanisi kumbopapinda, ndini ndinofanira kupapinda. Ndinoona mapower struggles ari kuramba achiwedzera. Tionawo nanawo Chiwengawo achirwisa mutungamiri wenyika achiti aiwa mutungamiri wenyika hafaniri kuextenda power, ndini ndakufanira kupindawo pakutonga. Tikuona this power struggle iri kuendera mberi. Takuona vakomana hava kubudirana pachena, vakuradzana ma-true colors pamberi penyika yeZimbabwe nemacitizens, izvo zvisiri accepted, zvatisingaoni kuti aiwa hatingambotarisiri maleaders vanhu vakuru vanovhotegwa vachiita zvinhu zvakadai so. Hatizivi zvinozosvikira kupi. Panapa takutoona kuti anytime unogona kungonzwa any news dzinenge dziri tori saddening kana kuti dzinenge dzakangoshata. Zvinotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ona Mutsvangwa achijamuka kusimukira Chiwenga. Pinda ngome section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.